Kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatsirare 263 panopa chenge nchikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara wotena on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Saka ndatisubscribe, ndatilike this video, ndatishare this video kune hama neshamwari. Vadikani, sekuzwa munhu zvita manews updates panapa tinoona kuti kamabatanidza tenge tichiitira kuti muwane manews updates akatowandei pasame video. First update ividhiyo rekuMbare kumagaba. Manga muchizviziva here kuti Mbare magaba yabvira nemoto yakatsva yese. Takamborisivha news dzekuti kuMbare musika kwakambotsva, nhasi kuMbare kumagaba ndokwatsva, ende vanhu vasara vane mubvunzo nekutya kuti zviri kumbokonzereswa nei. Akuudzei muchiona mashort video andinawo. Mapedza kuona mashort video usaskipe nekuti ndine video ratete vataiti vachitaura zviri kunetsa mumhuri mavo. Ndatione this video. Ameno timu reningirire rinogara museri kuko. Hatichaziya, takungofunga kuti chii chaitika musika. But takagara musika wedu zvakanaka. Tichengeta musika wedu mune zvakanaka. But kuti tizoona moto wakadaiwo hazvatishamisa. We are really shocked. Imimi maitengese chiro musika chii chamukati imimi zvakadai sezvangu zvaparara zvekuti zvaikwanisa kusvika mari yakati. Indimumiriri wevanhu nematebhusi avo musika. But ndabatikana nevana vangu vangachitenzeni staff vanoenda kumamwari vacho. Nehama dzangu dzanga dzine staff yakawandisa yekuti handikwanisa kuzvitaura. Dzine tebhuru mukati imomo. But ndabatikana. Next update ividhiyo rasisi vataiti. Sisi vataiti chaita content yekucreata vaita zvekudanana nemudiwa wake pasocial media. So zvisinei vanga vachitaura vachiti musikana, vachireva musikana vataiti, hanzi musikana uya murooraka but anga achinzi musikana uya pane zvavanga vachitaura zvoda kuti musari muchiona. Ini sechikomana Hatirare ndafunga kukusiyai. Much love. Makambotaura muchiti zvoni murora wenyu mufarire. Obviously dai manga murini ari murora wenyu matanga maona mavideos aya akabuda pepa. You were going to react semareactora ndakaita. Later on ndakazvitambira kuti ndiye munhu adiwa nehadzvanzi yangu. Ine ndiri kuona kuti they are very happy. How is the relationship now? Ndakatarisa hangu musikana yoye, I don't have a problem naye. Unotonzwa chero matauriro ake kuti apa this is the fake, like achiti tete pane pakambogadzirika relationship yedu ndiye akanga tombotigadzirisa. And I don't have any beef naye. So zvakafana nenyaya iyi paikazoitika apa ndakanda kuzotukwa chinzi ndiri hure what then ndakazomupinza iye kuti iwe kunditi ndiri hure risina proof, but umwe wako ane proof yekuti chinoona wako anozoiona. That's why ndari kadisponda da boss iye angonditi kuti ndiri hure, then anga chinclude futi murume wangu ipapo. That's why ndakazoinclude mukadzi wake, but nemusikana yanje ndakana. How is your relationship with Taiti? I don't think there's a good relationship because he told me family group kuti ana ukama nini. This thing was not a skit. What happened? Maida kuzviuraya. But if you look at me unganona semunhu ari weak zvokusvika pakuda kuzviuraya here. Zvakaitika ndezvekuti paichitika drama reserere ndakarohwa nezimusoro ndandakuzwa nedzungu. Ndandatorwa necopyright kapa remember. Murume wangu anosvika kuziva kuti handifaniri kumwa mapiritsi. So ndakatora Panadol ndobva ndanwa. Then vandakutsikitsira pamusoro pedishwasher. Then akabva kubhedroom ngati ko chii chiri kuitika. Ndakangomupindura like ndasingatogona kuti nditaure kuti ndanwa mapiritsi. So he thought kuti ndanwa mapiritsi ekuda kuzviuraya. Then ndobva nditakurwa nene kuchipatara. Ndorara kuhospital because zvakaitika Manheru. No, he didn't post. Akaudza family member. Then I think ndozvakazosvika kunipi uko. Makatanga onetsana after atenga imba.
zvakatanga taenda kupati takapfeka oblack yei iye I think anga asina kutarisira kuti achationa tiri kupati achisvika like sati akagara pakananga nepadhoo achipinda padhoo ndakangoona fesi yemunhu yachinja especially kana achitaura nevanhu zvezve vamwe vaitaurwa nemasenema wavo vamainingisenzi ava murume angati there is the drama murume ati ndisi kufila mushe pana vakati no pati yatauya tainga pati yatainvaitwa nevaridzi pati then pane mama statements akazotaura that's when we choose kuti tisingachibva pana patidi tiende kumba takatozongobva pati isina kupera then pamazotaura kuti I'm jealous of Imba. I was not jealous of Imba. Social media yakazongozvifambira ikazvoda kuti Imba ndeyekuloja ino kuti Imba ndeyekuloja hanzi maipondwa nemurume wenyu. Look at me ndikagarira kurohwa here nditi nekuzvakandira kwangu nekutaurisa kwangu mapictures andakaposta mapicture emusana wangu because papataugwa izvozvo then ndikaona comment section mondi then I showed them picture emusana wangu kuti uri hai musana wangu handina kana vakaratinaro ainzi mairohwa netambo yemagetsi atingazorambi maybe akazvirota zvichiitika indinotofara akatobudirira because pane ndisinawo mari yekupa mai kuti vatenge matennis iye anokavha bandi racho I can't be sekuti munhu ari kuloja kunodhura ini chiloja kumasuchi tese tiri kugara kwatino afford I blocked him because nesingade kuti ndisangane nezvinhu oro zvinoita kuti ndifunge kuti pamwe ndiri kurewa anogara achizvitaura kuti ndaimubata rafu but kana ndichibata munhu rafu ndingazorangira kuti muna nebirthday ndimutengere laptop my headphones and slippers so this time takazondipusha kunzwa background chinzi he is making it for content kuti aite mari besides social media makambogadzikiswa wega it feels like vanhu vesonoweza motigadzirisa vari kusaidi kwangu like vari kufevhera inini we are 5 and I'm the first born brother yenyu taiti ndewechingani family ndianonditevera I met my husband on Facebook it's now 6 years I turned 30 today and I'm so happy because ndaimbotadza kuita vana pesa apa so I'm so happy because I'm now 30 years and I already have 2 beautiful children. Muri 5 right? Yes, 4 girls and 1 boy. So ndiye wari mukomana? Ndiye wari mukomana. Kiki ani ana tete vakawanda. Vana tete vakawanda. Ana tete vakawanda.